Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwe Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda. Nhasi tine musoro wenyaya unoti Toitei Nengozi Part 2. Iri kususukidza pahurukuro yedu yatakaita nguva yapfuura, patakaona mukunopedzisira tichidzidza mukati meshoko kuti ngozi injodzi dzinouya dzakavirikidzana muupenyu hweakauraya, akaponda, kana kuti mumhuri yanyakuponda. Zvinozoitika kwete nekuti munhu akaurawa ndiye ari kudariso, asi Mwari anenge ataramuka, anenge abva. Chitema chekuuraya munhu ndo chinokonzera kuti Mwari abve kumunhu uyo muupenyu hwake kana kuti mumhuri yake. Panenge pabva Mwari hapasare pakadaro, mweya yakaipa inouya. Saka ndoyochimutsa minana yese nemashiripiti ekushungurudza mhuri. Ndo zvatakaona muchikamu chapfuura. Saka nhasi toda kuenda pamberi. Tisati tanosvika pekunyatsoti zvitijekerewo, saka tinoita sei kana mumusha maane ngozi? Pane zvimwe zvinhu zvatinoda kuti zvitijekere zvinoumba sehwaro hwefungwa iyoyeyo. Ehe, ngativerengei kuna Numeri, Numbers 22 verse 2 kuenda pa6. Numbers 22 verse 2 to 6. Zvino Bharaki mwanakomana waZipori wakanga aona zvose zvakaitirwa vaAmori nevaIsraeri. Moabhi akatya vanhu avo kwazvo nekuti vakanga vari vazhinji. Moabhi akavhunduka nekuda kwevana vaIsraeri. Ipapo Moabhi akati kuvakuru vaMidhiani, Zvino vanhu ava vazhinji vachananzva zvose zvakatipoteredza, semombe inonanzva uswa hwesango. Bharaki mwanakomana waZipori ndiye wakanga ari mambo waMoabhi nenguva iyi. Ipapo akatuma nhume kuna Bharamu mwanakomana waBhiori paPetori parwizi, kunyika yevana verudzi rwake, kuzomudana achiti, Tarira pano pane vanhu vakabva Ijipita, tarira vanofukidza nyika yose, zvino voda kurwa neni. Naizvozvo douya hako zvino, unditukire vanhu ava, nekuti vanondikurira nesimba, zvimwe ndingagone kuvakunda, ndivadzinge munyika ino. Nekuti ndinoziva kuti munhu wakaropafadzwa newe, wakaropafadzwa kwazvo, uye munhu akatukwa newe, wakatukwa kwazvo. Panapa Bharaki mambo weMoabhi akatya vaIsraeri. Ndokuenda kunohaya Bharami muroyi. Aive mambo ndiani? Bharaki. Bharaki. Akanohaiwa ndi Bharamu. Alright. Bharamu uyu aimbova muprofita waMwari. But paakamira kunamata akazenga muroyi. Alright. Zvekuti aitohaiwa kuita basa iroro rekunoroya. Saka Bharaka anoti iye, uya undiroyerewo vaIsraeri kuti ndigone kuvakurira. Kuti uya utumire mamhepo kuvaIsraeri vasandirwise. Ehe, kuti chero tikarwa ndivakunde. Handiti wazviona? Bharama akamborambidzwa naMwari, asi nekuda mari akangoenda. Asvika ikoko akaedza rutatu kuti akande mamhepo, atumire mamhepo kuvaIsraeri, zvichiramba. Saka sorry pastor, mukutaura kwanhasi kungoti rwaive rudzi mati mamhepo, zvinogona kureva kuti aiva anzi uya undikandirawo chitsinga. Kana kuti mamhepo, zvakada kungodaro. Zvakada kungodaro daro. Alright, it's Handiti okay. wazviona? Ndobva zvaramba. Verenga kuna Numbers 23 verse 21 kuenda pa23 unzwe. Numbers 23 verse 21 to 23. Haana kuona zvakaipa kuna Jakobho, haana kuona zvakashata kuna Israeri. Jehovha Mwari wake unaye, vanopupurira mambo pakati pavo. Mwari wakavaburitsa Ijipita une simba rakafanana nerenyati. Zvirokwazvo hakuna un'anga kuna Jakobho, uye hakuna kuvuka kuna Israeri. Right, Bharami aedza rutatu, zvichiramba. Chaiita kuti zvirambe ndechekuti vaIsraeri vanga vakakomberedzwa neprotection yaJehovha, yaMwari. Saka hakuna vanhu kana nyika, chero ndudzi, kunyange vachibatsirwa nemasimba ese aSatani, vaigona kuvakunda. Ehe, saka zvakaramba manje kuti Bharami avaroye. Ndobva aita confession iyi manje achiti, ha, Mwari anovachengeta vanhu ava ane simba rinenge renyati kana ichirwira mhuri yayo. Ehe, zvikanzi Saka zvaramba zvandaida kuita. Zvaramba, chikonzero haasi kuona chitema pavaIsraeri. Ndosaka zvaramba. Ehe, saka pfungwa iri kubuda panapa ndeyekuti Mwari kana akatarisa munhu kana kuti akatarisa mhuri, mhuri iyoyo mararamiro ayo ari ekufadza Mwari, Mwari anoisa protection yake inochengetedza. Inochengetedza mhuri iyoyo kana musha iwoyo. Asiwo musha unenge usina kukomberedzwa neruzhowa rwaMwari, usina chengetedzo inobva kuna Mwari, kana kuti mhuri yakadaro, varoyi vanoita madiro aJojina Pamhuri iyoyo. Pamhuri iyoyo. Because hapana jurawo. Hapana jurawo, handiti? Saka But pane pandaida kubvunza vateereri. Mufundisi vari kuti mhuri kana kuti munhu akararama zvine chitema mukati, Mwari anotaramuka. Saka pandinoda kuti mundibatsire, mufundisi, hakuna munhu asingatadzi, ndo zvinotaura Bhaibheri. Muri kurevei pamuri kuti Mwari akasaona chitema? Is that possible? Nyatsopatsanangurai kuti muri kutipa, muri kuti mhuri akaona muine chitema. Right. Uri kubvunza mubvunzo wakanaka, Caston, kuti tese tiri vatadzi, but kutadza kwedu kunosiyana pakuita sei. Pakuita sei? Kune, kune mumwe munhu ka anototadza akatemba, akaruma muromo kuti ha, inonzi nevafana iya ina handikendenge, kureva kuti handina hanya nazvo kuti ndiri Achitonyatsoziva kuti kutadza. Ari kutadza, ende ari kutoda Haana izvozvo. basa na akatozvimisira kutadza. Haazi munhu uyo anoti, "Yuwi, chandaita ichi akomana, Mwari ndiregererei." Handiti wazviwana? Kutadza kune kutadza kwemistake, kugoita kutadza kwebhoni, kwekutoronga, kwekuzvimisira. Ende yotogara yalifestyle yako. Ndotsika. Saka ndopari kunzi mumhuri yakadaro Mwari anotaramuka. Mwari anotaramuka. Alright, ah, pajeka manje. Pajeka ka? Pajeka. Very Pasi. good. Verenga Numbers 25 verse 1 to 3 nevhesi 9. Numbers 25 verse 1 to 3. Zvino vaIsraeri vakagara paShitimu. Vanhu vakatanga kuita upombwe nevanasikana vaMoabhi, nekuti vakadana vanhu vauye kuzvibayiro zvavamwari vavo. Vanhu vakadya vakafugamira vamwari vavo. VaIsraeri vakazvisunganidza naBhaari Peori. Jehovha akatsamwira Israeri kwazvo. Vhesi 9. Vose vakenge vafa nedenda iro vakasvika zviuru zvine 24. Right, Bharamu akaedza kuroya vaIsraeri achibva atadza. Akaconfessa akati zvaramba. Asi Bharamu aiziva kuti munhu kana aine chitema anobva kuna Mwari. Handiti wazvo? Isaiah 59 verse 2 ka, yekuti zvivi zvinotiparadzanisa naMwari. Right, Bharamu aizviziva izvozvo. Saka iye chaaida mari. Ndobva ati kuna Mirai, mambo. mirai vateereri, manzwa here zvaizikanwa naBhalamu izvi? Zvizivei kuti munhu ukararama muchitema unopatsaniswa ukama hwako naMwari. Munhu ukararama muchitema, juraho yaMwari inobva. Izvozvo garai muchizviziva izvozvo, because kazhinji vanhu tikawirwa nezvakaipa ka, hatikurumidze kufunga kuti juraho yaMwari ichiripo here. Tinokurumidza kufunga kuti pane ari kudariso, yeti nyaya yacho inofanira kudzoka kwauri. Saka Bhalamu aizviziva. Aizviziva. Saka zvaakaita manje, akazoenda kuna Bharamu. Kuna Bharaki. Mambo uya. Kuna mambo uya zvikanzi. Balamu ndiye aive ndiye muprofita, ndiye muroyi uyu. Ehe. Balaki ndiye mambo. Okay. Ndobva ati kana muchida kuti vanhu ava vatukike ava, varege kuchengetwa naMwari, vakonzerei kuita chitema. Saka nyaya yakarongwa apa ndeyekuti kwakasarudzwa pfambi 1000 kuMoab, dzakatosponzwa nestate kuti dziende kuvaIsraeri. Imwe neimwe aine mission yekunoti adhingure murume one. Saka vakabva vauya nezvikomba zvavo. Ndobva vavakoka kubira rakaitwa kuMoab. Saka vakaita upombwe, ndobva vaita bira. Pamuri kuti bira ka, potai muchiisa mavara kuti tifambire nechidiki, ingoti kupati. Zvifambe because Bira inobva pakupira. Vakaita mutambo wekunamata Mwari zvavo. Ah, thank you. Handiti wazviona mushure meupombwe nevakadzi ava. Saka vadaro manje, zvakabva zvatsamwisa Mwari. Kuti ndozvaitwa naIsraeri. Protection iya ichibva yabva kwaIsraeri. Ndobva abvisa. Chituko chichibva chanamira. Hanzi pakamuka denda rakauraya 24,000 mune one day. Eish. Handiti wazviona. Saka zviri kubuda apa ndezvekuti pane chitema Asi ndozvazvitori here pasi? Sorry, tiri muchidzidzo chekuti toita sei nengozi. Ndozvazvitori here kuti musha kana kuti rudzi rukazvipira kuita chipfambi chakadai ichi, Mwari anotaramuka? Ndiri kungoda papanyaya yechipfambi apa. Because pamataura kuti pakahaiwa pfambi dzikazodaika kuti dzidhingure varumeka, ndikuedza kufunga nezviri kuitika munyika yezvino, kuti nyaya yechipfambi chatoo chinhu chiri kungogashirwa. Zvakadaro zvekuti muri kuti here ndo zvinogona kutokonzera futi futi kuti Mwari atotsamwa nhasi? Exactly. Ende chitema ka, munogona kunge zvishuwa mumusha makapondwa munhu. Handiti wazviona? But pamusoro paizvozvo vanhu vachiita futi humwe hunhu hwavo ihwo hwechifambi, nei nei zvese izvozvo izvo. Saka ndo zvinotoita kuti Mwari agare kure. Musha wosara usina protection. Saka uchaona kuti mumhuri mune vanhu vakazvimisira, munoitwa chivanhu, munoitwa zvemidzimu nemashai, zvinhu zvinoti huroyi nengozi hazvitame pamusha ipapo. Dzimwe nguva nechipfambi chacho. Handiti wazviona? Saka rega tiende pamberi. Numbers 25 verse 6 kuenda pa11. Numbers 25 verse 6 to 11. Zvinoonei mumwe murume wevana vaIsraeri akauya kuhama dzake nemukadzi muMidhiani, Mozisi neungano yose yevana vaIsraeri vachizviona, ivo vari pakuchema pamukova wetende rokusongana. Zvino Finiasi mwanakomana waEriazari mwanakomana womuprista Aroni wakati achizviona, akasimuka akabuda pakati peungano nepfumo muruoko rwake, akatevera murume uyo muIsraeri mukati metende, akamubaya nepfumo nemudumbu, ivo vaviri, murume muIsraeri nemukadzi. Naizvozvo denda rakaguma pakati pevana vaIsraeri. Vose vekenge vafa nedenda iro vakasvika zviuru zvine 24. Zvino Jehovha akataura naMozisi akati, Finiasi mwanakomana waEriazari, mwanakomana womuprista Aroni, wadzora kutsamwa kwangu kuvana vaIsraeri, nekuti wakanga aine shungu pakati pavo, dzakafanana neshungu dzangu, naizvozvo handina kuparadza vana vaIsraeri neshungu dzangu. Unoona zvaitika, vakomana vaya vaakudzoka kubira kuMoabhi kuya. Pane mumwe muchinda akabva asunga zvivindi masikati machena, ndobva auya nepfambi yake. Vanhu vese vakatarisa uku, vanhu vari kuchema, panotori nemariro, vanhu vari kufa uku. Iye uya nepfambi masikati nayo mutende panhamo. Aida kuti zviita sei apa? Chitema unoziva kuti pane pachinongokugara zvekuti unoita zeretsi chairo. Wokuti so what? Ehe. Saka hanzi paakapinda mutende, Phineas akabva ati, apa apa izvi zvanyanya izvi. Ndobva angosimuka nepfumo rake, ndobva asvikobaya kumusana kwemurume, chibva apfuurira, ndobva auraya nemukadzi zvese. Nemukadzi zvese. Mwari achibva ati Phineas ndiye adzora hasha dzangu. Itotenda Phineas. Denda richibva ramira. Saka zve chii chiri kupfungwa iri kubuda panapa ndeyekuti iyo kana paine chakaipa chiri kuitika, pakatorwa matanho zviri pamutemo ekutsiura kana kuranga zvakaipa izvi, zvinopombodza hasha dzaMwari. Come again. Tiri kuti pane chakaipa chaitika ka. Vanofanira kutora matanho mm -hmm. ekutsiura kana kuranga chakaipa ichi mm -hmm. voita saizvozvo mm -hmm. zvinodzora hasha dzamwari pane atadza wacho nemhuri necommunity yakatariswa. In other words, muri kuti munhu abhinya munhu, irape, right, zvotozikanwa mumaraini, zvikanyararwa, zvotsikwa tsikwa, hasha dzamwari dzinenge dziripo. Asi pakatomboratidza kuti patorwa matanho, like for example, muno munyika medu rape itori crime. Ngaasungwa. Inofanira kuenda kuwosungwa, woenda kumadzitare kana kujeri. Saka kakutoita ikako kano kuna Mwari kanotomboita kuti zviite nani. Kanopomhodza hasha dzake. Verenga Second Samuel 13, toda kuverenga 23, 28, 29 na32. 23, 28, 29 na32. Right. Second Samuel 13 verse 23. Zvino makore 2 akati apfuura, Absalomu wakanga ane vaveuri vemakwai paBhaari Hazori, pedyo neEfremu. Absalomu akakoka vana vose vamambo. Verse 28. Zvino Absalomu akarayira varanda vake akati, tarirai zvakanaka, kana mwoyo waAmunoni wofara newaini, ini ndikati kwamuri, urayai Amunoni, imi munofanira kumuuraya, musatya henyu. Handizi ini ndakakurayirai here? Tsungai muve noumhare. Zvino varanda vaAbsalomu vakaitira Amunoni sezvakanga zvarayirwa naAbsalomu. Ipapo vanakomana vose vamambo vakasimuka, mumwe nemumwe akakwira mbongoro yake akatiza. Asi Jonadhabhi mwanakomana waShimei, mukoma waDhavhidhi, akapindura akati, Ishe wangu ngaarege kuti vauraya majaya ose, ivo vana vamambo, nekuti Amunoni woga ndiye wafa, nekuti Absalomu wakavavavarira izvozvo kubva pazuva raakachinya hanzvadzi yake Tamari. Chii chakaitika? Amunoni paakabhinya hanzvadzi yaAbsalomu paya paya, kwakaita 2 years. Iye Amunoni haana kutendeuka. David haana kuranga Amunoni. Asi akazviziva. Akazviziva. Saka murayiro waiveko kwaIsraeri waiti kana munhu aita zvekubhinya, especially hama kudai, aifanira kutakwa nematombo ofa. But David haana kuzviita izvozvo. Saka nyaya inobuda panapa ndeyekuti kana vabereki akatya kuti zvinofumura mhuri, ameno hazvina kuzonyorwa, but aifanira kutora action. Saka nyaya iri kubuda panapa ndeyekuti kana vabereki kana kuti vatungamiri mumusha vakasaita basa ravo rekuranga chakaipa, zvinoita Mwari ndezvekuti Mwari pachake anotora nyaya iya yaoisa muruoko rwake. Ochidhila naye. Saka zvaanozoita manje ndezvekuti kuchengetedza kwake kwaMwari mhuri iyoyo anokubvisa nechiyero chinoenderana neuipi hwaitika. Ndapabata. Oregera pachimuka chitema kuti chirange chimwe chitema. Panotyisa. Panotyisa. Vateereri, pfungwa iri kuburitswa namufundisi ndeyekuti patine chigara mucommunity kana sedzimhuri, pane patinotoziva kuti pane zvaitwa atinoti macrimes. Kuna Mwari zvese anenge ari zvitema, but amheno nezvikonzero mudzimhuri dzedu hatiite kuti apara mhosvai arangwe, kungave kusungwa kana kutsurwa kana kugariswa dare remumusha kuti asiye unhu. Saka patinodaro tichisiya nyaya dzichiitika idzi, Mwari anozodzitora nyaya dziya ochitendera kuti nyaya idzodzo dzirangwe nemamwe madambudziko kana kuti nezvimwe zvitema mukati memhuri. Kureva kuti munhu anenge aponda, tiri kuzviziva, hatiite kuti munhu iye arangwe. Tiri kutoziva kuti ndozviri kuita vana vasikana vese vepamba apa, vari kuuraya vana vachibvisa mimba vachikanda mumatoilet. Vana mai vacho tinee tichizviziva, hatidi kuti zvibude, pamwe totya zvinofumura mhuri. Saka Mwari paari kuramba achiona kuti uipi uhu huri kushaya anotsiura, ndozviri kuburitswa muchidzidzo namufundisi, zvinobva zvaita kuti Mwari afuratire munyuke mamwe madambudziko makuru mukati mecommunity iyoyo kana mhuri iyoyo. Hameno ndatsanangura zvakanaka. Zvakanaka. Rega timbonzwa kambo tigoya tosumudzira kubva ipapo. Thank you. Pilgrims for Jesus in the land of sin, hoping that we and the life run may win, serving the Master through the morning a wing. Sunset is coming by the sunrise. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Toitei Nengozi Part 2. Taona muchikamu chekutanga chatabva icho kuti kana pakaita nyaya mungaa mumusha kana munharaunda, vabereki kana vatungamiri vakarega kutsiura nyaya iyayi nekuiranga, Mwari anoitora mumaoko ake iye. Saka zvaanozoita ndezvekuti anobvisa protection yake, anosuduruka oenda padivi nechiyero chinoenderana nekukura kwenyaya yatadzikwa. Kana asuduruka anochitendera mweya yakaipa yopinda e, ndoyotora control. Poitika chitema chinoranga chimwe chitema chakaitwa. Ehe, pfungwa iyo inotsigirwa zvakare kuna Judges 9. Judges 9. Verengai pa 22 kuenda pa 24. Verse 22. Abhimeleki akabata ushe pavaIsraeri makore matatu. Mwari akazotuma mweya wakaipa pakati paAbhimeleki nevarume veShekemu. Varume veShekemu vakanyengera Abhimeleki kuti zvakashata zvakaitirwa vanakomana vaJerubhaari vane 70 zvitsiviwe, neropa ravo ritsiviwe kuna Abhimeleki, munin'ina wavo wakavauraya, nokuvarume veShekemu vakanga vasimbisa maoko ake kuti auraye vana vababa vake. Saka uri kuona kuti kuna Abhimereki akatombotonga 3 years, Amunoni akagara 2 years. Mushure me3 years hapana atendeuka, hapana agadzirisa nyaya yake. Vari kungoramba vaine unhu hwakudhara. Ehe, saka Mwari ndobva ataramuka. Handiti wazviona? Mwari ataramuka amira padivi, ndobva vamukirana. Kusvika vapondana zvatakaona munguva yapfuura zve. Kutsiva ngozi yavakanga vaita iyo kuponda vana vaGideon 70 ava. Handiti wazviona? Saka Mwari anotaramuka, chitema chopinda. Maitikiro azvinoita, chitema chinoranga chimwe chitema. Ndozwana kuti zvaimboenda zvakadaro. Zvaimboenda zvakadaro. Pasingazozikamwe nevanhu ndepekuti havasi vakomana vakapondwa vakonzeresa. Ipapo ndo inini munoona pamuri kufamba nechidzidzo pasi, ndiri kupabata zvakanaka. Haminoti pangatsanangurwe nemumwe mutauro upi, muchaona kuti pamwe tichitopedza chidzidzo chinechi, kune munhu anogona kubva atongofona kuti saka mweya wake unongonyarara zvawo. Izvo zviri kutobuda futi muchidzidzo munomu kuti afa uyaka haana chaanotoziva, handiye ari kukonzera zviri kuitika pai, zviri kusara zvichiitika panyika. But chitema chiri mumhuri chinoita kuti Mwari ataramuke. Kana ataramuka, Satani, mweya wakaipa, unowana mukana mumhuri muya. Ibva waverenga, bva wadzokorora vhesi iri, 1 Samuel 16 14. 1 Samuel 16 verse 14, ibva waidzokorora papfungwa yauri kutsanangura, ibva wapedzisa. Zvino mweya waJehovha wakanga wabva kuna Sauro, mweya wakaipa wakanga watumwa naJehovha ukamuvhundutsa. Alright, thank you. Tiri kutsanangura kuti ka mhuri yaramba kutendeuka pachivi chakaitwa chekuponda munhu. Mwari atopa mukana. Maona kuti kuna Absalomu akachinya hanzvadzi, Mwari akapa mukana we2 years. Varume ava vekuShekemu akapa 3 years, but hapana shanduko. Saka Mwari akabva nemweya wake, mweya wakaipa unobva wawana mukana. Saka Bhaibheri riri kuita kunge zvinonzi watumwa naMwari. Saka ndopamuri kuzoona vachimukirana. But inzwai vateereri, haazi vaya vakapondwa vari kumuka. Ipapapo haminoti pangajekesei, afa haazive chinhu, vanhu vaMwari. Ndokudzidzisa kweBhaibheri, but zvakuitika murauri muBhaibheri wekuti papondwa, Mwari haadi kuti kana pasina kutendeukwa chivi ichocho chisiwe chakadaro. Pastor, taurai futi, ndikuona mudaendera mberi. Taurai kuti haazi akafa. Chokwadi chaicho vateereri, akafa haasiri anodzoka kuzorwa nyaya yake. Kunyange vanhu vachiti ha imimi ivo vakafa nemi hama dzake dzakaenda kare mubatsirei, iye haati, anenge asingatozvinzwe. Chinoita kuti zvinhu izvi zvisumuke, Mwari anotaramuka, mweya yakaipa yagara. Inenge ichida kutongokukonzerai marwadzo. Yagara ndo basa rayo. Ndo basa rayo, zvekuti chinoita kuti isanhikirika, inenge yakatodzivirirwa naMwari. Saka kana patongoita chanzi bedzi, inotopinda yaita zvainoda. Satani haape mbasera kune vanomuteerera, aiwa, anotongoramba achingokuisirai madambudziko chete. Right, rega tichienda pamberi. Saka toita sei kana ngozi yauya? Tiri kutoona kuti ndo madambudziko ari mumhuri. Mwari afuratira musha uyu. Right. VaHebhuru 9 verse 22. Hebrews 9 verse 22: Zviro kwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvinenge zvese zvinonatswa neropa, uye kana kusina ropa rinoteurwa, hakuna kanganwiro. VaHebhuru ari kuti iye nyaya kana dzaitika dzinogadziriswa neropa, panoda kutodeurwa ropa. Ndosaka uchiona kuseri kwepfungwa dzevakuru vedu kune pfungwa yekuteura. Kana vachiti kuteura pachikaranga, zvinoreva kuti panoitwa mabira nemitambo iya yekugadzirisa zvinhu izvi, panourayiwa mombe kana mbudzi, kudeura ropa rayo, ndo kunobva vara rekuti kuteura. Alright, kudeura ropa richibeurirwa pasi. Kudeurira ropa pasi ndokunonzi kuteura. Handiti wazviona? Saka vaHebhuru ari kuti kana pasina ropa, mhosva hadzibvi. Saka hamene zvinoita Satani, anonodyara nepasipo. Saka panotoda ropa. Panoda ropa. Kuti nyaya dzigadziriswe, idzo dzatiri kudzidza idzi. Ehe, ndosaka uchiona vakuru vaizoti kana paine nyaya yaitika mumusha, panoitwa bira, pourayiwa mombe, pourayiwa mbudzi. Pamwe uchiona maprofita achitora huku dzichinochekwa pamharadzano dzenzira. Kaidea kachaka. Kaidea kacho ikako. Asi mira uone manje pana vaHebhuru 10 vhesi ya4. Okay, nyaya iyi inoda ropa. Inoda ropa. Kana paita ngozi mumusha, panoda ropa. Alright, tochiona panani? Hebrews 10 verse 4. Hebrews 10 verse 4: Nekuti ropa renzombe nerembudzi haritongogone kubvisa zvivi. VaHebhuru vacho anoenda mberi oti ropa remombe nerembudzi harikwani, raita tuchipi, haribvise zvitema, kunodiwa ropa yese. But rembudzi neremombe harigadzirise ngozi. Harigadzirise ngozi. Saka ipapo mai ndo panonetsa ka. Hatizvasvona zvino. Vanhu vanoda kuramba vachingo vakangoita pikerere, kuri kunzi kwacho hakushande, kufanana nemunhu anga akachengeta mari yake ka. Kwandinonzwa kunoitika nyaya idzi, pasi unonzwa kunzi kunotinwa mombe, hakutinwe shoma. Dzakawanda. Dzinotinwa ari mamultiples of 10. It's either 10, 20, 30, 40 dzichienda ikoko. But vhesi manje zvariri kutaura iri riri kuti mombe hazvibatsire. Mombe handidzo dzinobvisa ngozi. Saka panoitwa sei pasi? Handitwazvona, unoziva kushandisa mombe nembudzi ka, chero mukaita bira, munhu anga akachengeta mari yake, chero ari ma1000, kusvikira mari iya yanzi haichashandi, ndo inonzi zuda, handiti? Pakutaura. Zuda, zuda. Ukaenda nayo, chero aimbove ma1000, haichatengi, chero yaive mari chaiyo. Saka muri kuti Chaiyo. Ngozi dzisaripwe here, pastor? Because vanhu vanotonge vachito, munoona kunoitika nyaya idzi, kungoti pamwe ndiri muduku mbichana kwamuri, kune kwekutoti mombe dzatinwa, amheno kwamuri vateereri, mombe dzatinwa, anenge achinzi akapondwa uya, because vanhu havazoti handiye, vanenge vachiti pamusoro peizvozvo abva atoti arida nemukadzi. Saka imimi vari kuendesa mombe ka, munogona kutoendesa nemumwe mwana wenyu anga achitozviitira chikoro chake, kutotarisirawo future yakanaka, Ah, kunoita kuti mukadzi agochatawo, anonodza akuita mukadzi wengozi. Saka Kusaziva manje. Dai vanhu vachitora nguva yekudzidza zvinhu izvi. Zvino vanhu, unoziva kuti chinonetsa mumisha umu, vanodzidziswa nekamwe kamudhara kasingaverenge Bhaibheri, ndokanenge kachivatsanangurira padare remusha. Akaverenge Bhaibheri. Akaverenge Bhaibheri, wazviona? Saka kando anovatsanangura, mukadai hazvikufambira. But ukatarisa pese pakaripwa ngozi, hapana dzakaripwa dzikapera. Inoramba iri nyaya yacho ichitenderera, Yacho ichidaro. Ichitenderera. Ko idzi nyaya idzi, pastor, dzekuti vanenge vachiti mumusha mune ngozi, handiti? Saka matambudziko anenge asimuka aya, toti kufiwa, maaccidents, pane pandakatombonzwa inini pekuti danga rese remombe rai rarohwa nemheni, nemba yacho futi munogara vanhu yarohwa nemheni ka1, but kuine zuva riya raSeptember kusina makore. Saka mukugadzirisa nyaya ivo vaitotenda kuti ingozi. Saka vaiti yasiya mazai. Mheni iya. Mheni yainzi yasiya mazai. Handitika. Saka mukugadzirisa nyaya iyi kai vakangoita exactly zvinenge zvikurambwa neBhaibheri. Ehe. Unoziva kuti nyaya idzi dzinorasikira papi, Caston? Papi, Pastor? Verenga Deuteronomy 18 unzwe verse 10 kuenda pa 12. Deuteronomy 18 verse 10 to 12 iri kutiyo panapa. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana anovuka, kana anotenda mashura, kana anoita mazango, kana muroyi, kana n'anga, kana anobvunza masvikiro, kana muvuki, kana anobvunza vakafa, nekuti vose vanoita izvi vanonyangadza Jehovha. Zvikanzi, nekuda kwezvinonyangadza izvi Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako. Uri kuona vanhu vari kutaurirwa panapa apa, vaIsraeri, vaHebhuru ava. Maybe musati maenda kureka. Iyi vhesi iyi iri kuita kuti ndisangane nemibvunzo yakawanda. Vanhu vari kutoinzwa iyi kuti yarambidza zvemasvikiro nevauki nen'anga nanatsikamutanda. But kune vamwe vanhu vekuti zvaclear kudaro, anongodzoka achiti saka muri kuti tisiye chivanhu chedu here? Muri kunzwa zvekudaro? Bhaibheri rinyatsori clear kuti Mwari anosvotwa nenyaya dzen'anga, masvikiro, anatsikamutanda, vanobvunza vakafa. Saka iye anodzoka pakuti aiwa, chivanhu choda kungoitwa. Kune vamwe madhara ekuti ka pasina chii inongonzi aiwa, icho chivanhu chinoda kungoitwa, chivanhu choda kungogadziriswa. Ukanzwa achiti chivanhu choda kugadziriswa, vari kureva izvi zvarambwa izvi. Panoitwa sei, pasi? Because pane pachinzi chivanhu. Right. Panoda kuti pajeke kudai so, Caston. Ari kutaura apa ndiMwari. Yes, ndiMwari. Mashoko aya haasi ataura kuvakaranga. Panguva iyi tichinyatsotarisa context ka, aitaura kuvaIsraeri. Aitaura kuvaIsraeri. VaIsraeri paa pasina muShona anga ari papa. Epapasina. Muri kutiko, Pastor? Ndiri kuti inini anoti iye, maybe verenga vhesi 9 unzwe. Vhesi 9? Pana Deuteronomy 18 ipapo. Vhesi 9. Zvino Jehovha, zvino kana wasvika munyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako, usadzidza kutevera zvinonyangadza zvendudzi idzi. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwana Hanzi usadzidze kuteedzera zvinoitwa nendudzi. Ndudzi dzairehwa apa dzadzisiri dzemuno muZimbabwe ba, dzaive dzekuKenani. Saka vaIsraeri vari kunzi musanoteedzera zvinoitwa nevaKenani. Zvipi zvacho? Zvekuenda kun'anga, handiti wazwa? Zvekuita masvikiro, handiti? Zvekuita vavuki, handiti wapabataka? Nekuti zvinonyangadza Jehovha. Ari kurambidzwa vaIsraeri, asi vari kunzi musanoteedzera vaKenani, dziri kutoitwa nevaKenani. Imimi manje kunoko moti ndo chivanhu chedu. Saka hadzisi nyaya dzevakaranga chete. Ameno vateereri, maona zviri maburitsirwo azviri kuitwa namufundisi, kuti nyaya iyi payaitotsurwa necontext yayo, yaitotsurwa vaIsraeri vachinzi vasakope zvaiitwa nevaKenani. VaKenani havasi vekuno kuAfrica. Saka tsika idzi dzanga dzisiri kutomboitwa nevekuno kunyika yedu. Ehe. Saka pedzisei. Saka angadai ati musaite zvinoitwa nevaShona, vakaranga vekuZimbabwe. Aiwa, izvi zvinhu zvakashata zvinoitika pasi rese zven'anga, handi mavaona? Chiri kubuda pachena panapa, zvinonyangadza isu tobva tati chivanhu chedu manje. Oh. Yeti Mwari kana akatarisa n'anga, akatarisa muroyi, akatarisa svikiro, akatarisa muvuki, itimu rimwe chete naSatani. Ah, sorry. Saka iwo manje kana maakuti muda kugadzirisa nyaya dziri kunetsa idzi, monovhunza Satani ari ndiye ari kukonzera madambudziko mumusha, because mweya waMwari wabva. Saka Satani ndiye ari kukumutsirai njodzi dzese, imi mochienda kunomubvunza manje. Hapana chamuri kusorofa. Kuti matambudziko acho auya mumhuri nekuti Mwari abva, saka Satani aita mukana. Maane matambudziko akonzerwa naSatani, munobvunza futi kuna Satani. You see now. Saka Mwari ari kuti musaendeko. Saka ropa riri kunzi manje rembudzi harikwane, iropa ripi? First Peter 1 verse 18 na19. First Peter 1 18 na19. Muchiziva kuti hamuna kudzikinwa nezvinoora, nesirivheri kana ndarama, pamufambiro wenyu usina maturo wamakasiyirwa nemadzibaba enyu, asi neropa raKristu, seregwayana risina charingapomerwa, risina ruvara. Saka ropa rinochenesa pangozi iropa raJesu. Rinochenesa sei? Rinochenesa vanenge vatenda kwaari. Saka pasta ka, tisati tanosvika pakunzwa kambo ka, batsirai vateereri vedu pakuti panoitika nyaya dzengozi mumisha vanoshandisa, I know tambozvitaura, vanenge vachitaura kuti a zviri kuitika zvacho ka zvine chivanhu. Saka ukanzwa vanhu vadaro ka, vanenge vachitoreva futi kuti hazvichadi chechi. Yes, vese ameno kuti ameno maybe kakuningirikira katakaita takamonyorodzwa pfungwa mbichana, because pese paunonzwa vanhu ameno kwamuri vateereri, ukanzwa vanhu vakutaura kuti ah, maitiro acho ari kuita mwana wacho, zviri kuitika mumusha macho ka zviri kuratidza kuti zvine chivanhu. Ukanzwa vanhu vatodaroka, uchaona kuti solution yacho kashoma kuti vauye kuropa rataurwa raKristu. Unonzwa vakutaura kuti ah, nyaya dzacho dzine chivanhu, dzotoda kuti vafambe. Right. Yeti Bhaibheri kufamba kwacho ka kungofamba kudzungaira kwairi wakwakairi, because maenda kuChipinge madzoka, maenda kwaMutoko madzoka, maenda Zviyambe madzoka, muchienda kwese kwese, asi zvisingaperi. Zvisingaperi. But kuenda kuna Jesu manje unoziva kuti kunonakirei. Verenga John 14 tisati tanzwa kambo, verse Mirai, ndoda 23. Kuiverenga. Vateereri, nyaya dzatanga tichijairira kuti dzine chivanhu, Bhaibheri riri kuti handei nadzo kuna Kristu. Imimi kwamuri ikoko vateereri, dzamunoti chivanhu chivanhu, imimi handizoti munee muchirevei. Idzodzo dzacho futi ndodzikunzi neBhaibheri dzinopedzwa neropa raJesu, handiti ka? Right, mati ndiverenge. John 14 verse 23. Jesu akapindura akati kwaari, kana munhu achindida, uchachengeta shoko rangu, naBaba vangu vachamuda, tichauya kwaari, tikaita ugaro hwedu maari. Right. Saka mukange maenda kuna Kristu, ari kunzi ndiye ane ropa rinozvigona, mozvimisira kurarama zvido zvake. Jesu ari Kuchengeta shoko rake. Ehe, Jesu ari kuti inini naBaba tinosvikogara mamuri. Mapabataka? Saka pavanogara Kristu naBaba, Satani haagarepo. Ndozviona. Saka mabasa ake anobva adziviswa. Handiti wazviona ka? Ndiko kudzingwa kunoita ngozi. Aiwa, ndaibata. Waibata. Ndatopaona kuti Satani kana anga ari mumusha, handiti ka, ngatitorei seimba yekugara, pasta, obva apiwa notice nekuti wagamuchira Jesu, obuda mumba muya, Jesu naBaba vosvikogara mauri. Saka haasisina need yekusvikopinda because hapana vacancy. Hapana. Hatokwani. Hatokwani. Hatouye futi pana Jesu. Ndokutodzingwa kwacho. Ndokutodzingwa kwacho ikoko. Zvatorit. Ndo magadzirirwo anoitwa mhosva dzemisha. Zvinobva zvatoita here, pasta? Izvozvi zvinotoita Sorry, ndoramba ndichiita kunge ndikubvunza chinhu wanika, because ndoda kutry kuti kwamuri vateerereka mugamuchire shoko raMwari sekureva kwariri kutoita. Izvi zvinhu izvi ka, zvipirei kuti Mwari tibatsirei mutoita, because iri ritori shoko raMwari riri kutaurwa napasta. Ndo magadzirisirwo anoita ngozi. Saka pamubvunzo wekuti toita sei nengozi, pindurai tinzwe, pasta, satanzwa kamwe. Muchidimbu, huyai kuna Jesu, mozvimisira kufamba mushoko rake. Ehe, iye naBaba vanogara mamuri. Pavanogara, Satani anobva atisa. Muchifanira kunge manzwisisa kuti ngozi mabasa aSatani, haasi kuitwa nevakafa. Thank you, thank you. Ngatimbonzwa kambo ateerera. Mauto aKristu, torai zvombo zvenyu, murwe naSatani, iye imhandu yenyu. Takurai kutenda, ndicho chombo chenyu, Satani haazokurirai. Achatungamira hondo yaSatani iparadzwe yese. Famba inokutenda muchazokurira hondo yaSatani muchaparadza yese. Muchawana zvirema nekuriro yenyu, zvirema zviriko kudenga. Fambai, fambai, fambai nesimba. Fambai, fambai, muchakurira Jesu mambo wenyu achatungamira hondo yaSatani iparadzwe yese. Fambai, fambai, fambai nesimba. Fambai, fambai, muchakurira Jesu mambo wenyu achatungamira hondo yaSatani iparadzwe yese. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Toitei Nengozi Part 2. E, zvataona muchikamu chapfuura ndezvekuti kana paine nyaya dziri mumisha kana kuti muupenyu, shoko rati huyai nadzo kuna Jesu. Rega timbotarisa muchikamu chinechi kuti kana munhu asvika pana Jesu, Jesu ano chii chinosweitika. Rega tingobata mienzaniso 1 or 2. John 8 verse 3 to 5 neverse 10 na11. Verse 3. Vanyori nevaFarise vakauya kwaari nomukadzi wakanga abatwa achifeva. Vakamuisa pakati pavo, vakati kwaari, Mudzidzisi, mukadzi uyu wakabatwa achifeva ipapo pamene. Zvino Mozisi wakatirayira pamurayiro, kuti vakadzi vakadaro vatakwe nemabwe. Zvino imi munoti kudiniko? Verse 10. Jesu akakotoroka zvino asingaone munhu, asi mukadzi woga, akati kwaari, Mai, vaya vakupomera mhosva varipiko? Hakuna wakutonga here? Iye akati, Hakuna, Ishe. Jesu akati kwaari, Neniwo handikupe mhosva. Enda hako, usatadzezve. Mukadzi uyu pamurayiro aifanira kufa. Zvekuti iye anga asina kana doubt wonazvo kuti ndo murango wakatondifanira. But asvika pana Jesu, Jesu anoti kwaari, enda asi usatadzazve. Ndinopaonaka. Tiri kutarisa zvinoitwa naMwari kana taenda kana kwaari. Taenda nenyaya dzedu kwaari. Apa ari kuti enda usazotadzazve kumunhu anga achifanira kufa. Verenga zvakare Ruka 23 verse 41 kuenda pa43. Luke 23 verse 41 to 43. Kana tiri isu takaitirwa patakafanira napo, nekuti isu tinopiwa zvakafanira mabasa edu, asi uyu haana kuita chinhu chisakafanira. Ipapo akati, Jesu mundirangarire kana mosvika muushe hwenyu. Iye akati kwaari, Zvirokwazvo nhasi uchava neni muparadhiso. Panapa gororo iri rainge rakafanirwa nemutongo waro sekutaura kwaari kutoita iye kune umwe wake. Isusu takafanirwa kuti titofira nyaya dzedu, asi uyo mwanakomana waMwari haana mhosva. But ataura kuna Jesu, Jesu anomuvimbisa kuzove naye muparadhiso, kwete Friday iyoyo yavafayo, nekuti musi weSunday pakamuka Jesu anoti iye, "Ndichigere ndaenda kuna Baba." Anditozvona saka anga asingareve kuenda naye kuparadhiso musi iwoyo. Handiyo nyaya toda kuti titsimbidzire. Takamboidzidza kuti Takamboidzidza. Aingoreva kuti ndiri kuzvitaura nhasi. Right, asi pfungwa yandoda kuti titore mundima iyi ndeyekuti munhu auya kuna Jesu ari kufanira kufa nekuda kwemararamiro ake maringe nemirayiro, Jesu anomuvimbisa upenyu nekusingaperi. Saka isusu kana tichinzi kana paine nyaya mumhuri, torai nyaya idzi muende nadzo kuna Jesu, Bhaibheri rinoda kutiisira pachena kuti Jesu kana tauya nekutendeuka nekuzvininipisa kwaari, anosvikotitora sei. Ndozvazviri here nhasi? Ndozvazvakaita, munhu waMwari. Ayo point ndiri kuinzwa, pastor, yekuti munoona kuti chi yemutadzi aive pamuchinjiko iyi inogona kufanana, ngatiti toti nemunhu akatongerwa murango mukuru ari kujeri, pamwe watotongerwa upenyu hwese kana watongerwa rufu, ndo zvichatoitika kwauri. Waenda pana Mwari uchirevesa kudai, uchinamata, ndo zvinotoitika here, pastor? Ndo zvinotoitika. Aiwa, muri Ndo zvitori kutaura Mwari. muri relaxed, pastor. Ndofanira kusimuka here? Ndo chokwadi chiri mubhaibheri kastori. Ndofanira kuita sei? Hapana chekumuti ndimbojamba jamba apa. Ndo nyaya ingoripo, ndo zviri Mwari. Mwari kana waenda kwaari anokuregererai. Uri genuine. Ehe. Alright, kana ngatifambe. Paine kurevesa pamwoyo, pane nyaya iri mumusha, Mwari, inini ndakaponda munhu, ndokumbira mundiregerero. Ehe, uchirevesa nemwoyo wako, Mwari anokugamuchira. Alright, pastor, ngatifambe. Hakuna chitema chisingaregererwe naMwari kana waenda nacho kwaari uchirevesa. Mwari anoregerera. Because uyu aive Okugamuchira. mhondi, riri mbavha ka. Ehe, asi akaregererwa zvekuti patinoenda kudenga anenge atoriko iye, tichinokurukura naye. Alright, pastor, ngatifambe. Pabataka handei pana 2 Samuel 12 vhesi ya9 kuenda pa14. 2 Samuel 12 verse 9. Wazvidzireiko shoko raJehovha ukaita zvakaipa pamberi pake? Wauraya Uriya muHiti nemunondo, ukatora mukadzi wake kuti ave mukadzi wako, ukamuurayisa nemunondo wavaAmoni. Naizvozvo zvino munondo haungabve paimba yako nekusingaperi, nekuti wakandizvidza ukatora mukadzi waUriya muHiti kuti ave mukadzi wako. Zvanzi naJehovha: Ndichakumutsira zvakaipa zvichibva mumba mako. Ndichatora mukadzi wako pamberi pako ndichiupa waugere naye. Iye uchavata nevakadzi vako masikati machena, nekuti iwe wakazviita pakavanda, asi ini ndichazviita pamberi pevaIsraeri vose ari masikati machena. Ipapo Dhavhidhi akati kuna Natani, "Ndatadzira Jehovha." Natani akati kuna Dhavhidhi, "Jehovha wakanganwirawo zvivi zvako, haungafe. Kunyange zvakadaro, zvawakabatsira kwazvo vavengi vaJehovha kumumhura nechinhu ichi chawaita, uyo mwana wawakaberekerwa zvirokwazvo uchafa." Now David atendeuka paratidzwa chitema chake. Ah, Mwari ngaandiregerere. Ipapo anobva anzi waregererwa. Ndo zvatotaura Bhaibheri. Handiti wazviona? Now ndosaka tiri kukurudzirwa kuenda kuna Mwari. Asi pane chimwe chinhu chatoda kuti tizive patiri kunzi uyai kuna Kristu apa. Ndechei, Kune, Pastor? kune mamwe matuso Consequences. Ehe. Consequences. Right, emhosva dzatakaita. Tinzwisise kuti kana tasvika kuna Mwari zvinofamba sei. Kana tichienda pamberi paMwari kune chitema, handitika? Ehe. Sin. Koita mhosva. Crime. Right. Okay. Ehe. Munhu akaponda munhu chitema pamberi paMwari. Icrime futi. Iri mhosva futi pamatare erinopasi. Right, saka zvinoita Mwari manje, anoregerera chitema kana watendeuka. Chitema anoregerera. Ehe. Ko crime? Crime manje anogona kukusiya uchienda kujeri. But chitema watoregerera. Watoregererwa zvokuti ukanofira kujeri ikokoka, Oh, sepandaverenga paDavid kuti aregererwa, but ari kunzi hanzi mumhuri mako muchasara mwana uyo achafa uyu. Ehe. Ehe, handiti wazviona? Haasi kufa nekuda kwengozi yaUriya. Alright. Ah. Aiwa, aiwa. It's because yetuso yechitema, maresults aya. Ehe, saka Mwari kune zvimwe zvinhu zvaanogona kuti okay, ndakuregerera, asi asingakubudisi mujeri uchitoenda kujeri wamwana waMwari. Mumajeri muya muya mune vana vaMwari. Zvitema zvakatoregererwa. Zvitema zvakatoregerera. Chaari kusevha icrime. Imhosva. Crime. Ehe. Mhosva, alright. Ende pamberi paMwari vatori nani kune vamwe vari kunze kwemajeri vari kurarama muzvitema zvavo. Handiti wapabataka? Saka kana tiri kunzi tiuye nenyaya dzedu kuna Kristu, ngatiendei tichiziva kuti zvichienderana nechimiro chenyaya yacho. Ndapanzwa, pastor. Nguva dzedu dziri kufamba. Ndine mubvunzo uyu patiri kuti toita sei nengozi. Uyu abva auya uyu, aregererwa, pamwe abva azvisarenda kumapurisa kuside kwecrime, abva aenda kujeri. Isusu vana vake tasara. Because akaponda munhu ka, mudhara wedu akasiya waponda munhu, isusu vana vake tasara. Hapana chataifanira kureurura ka, muridzi areurura, aregererwa, asungwa. But hatisare here tiri munyatwa, mucrossfire? Alright, inda pana Ezekiel 18. Manzwa here mubvunzo wandiri kubvunza? Ndirikunzwa. Kuti isusu vana manje hatikuwariro here nyaya dzisinei nesu dzakaitwa nemadhara? Right, enda pana Ezekiel 18. Ezekiel 18. Vhesi ya2 na3 nevhesi 14 kuenda pa17. Ne14 to 17. Ezekiel 18 verse 2 to 3. Ndokudiniko kana muchibata neshumo iyi panyika yaIsraeri muchiti, 'Madzibaba akadya mazambiringa anovava, meno evana ndokubwadzira'? Neupenyu hwangu, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha, hamungagone kuzobata neshumo iyi pakati paIsraeri. Vhesi 14. Zvino tarira, kana akabereka mwanakomana, unoona zvivi zvose zvababa wake zvaakaita, akazviona hake, akasaita zvakadai, usina kudya pamakomo, kana kutarira nemeso ake zvifananidzo zveimba yeIsraeri, kana kuchinyira mukadzi wokwake, usina kuitira vamwe zvakaipa, usina kutora chinhu achireva rubatso, usina kutora chinhu achipamba, asi wakapa vane nzara zvekudya zvake, nekufukidza vakashama nechekufuka, wakadzora ruoko rwake pakuitira varombo zvakaipa, usina kutora mhindu kana mhindu yechiyero, wakaita zvandakarayira nekufamba nemitemo yangu, iye haangafe nekuda kwezvakaipa zvababa wake, zvirokwazvo uchararama. Panapa pari kunzi panyaya dzakadaro, semubvunzo wamabvunza, mufundisi, hazvizoite pamberi paMwari kuti baba vadya mazambiringa mambishi, mwana woita ugugu. Handizvazvona? Ndozvataura. Saka hanzi tsumo iyi haizotaurwi pakati pevanhu vangu. Hakuna achafira mhosva yababa. Handiti wapabataka? Kana ivo vatendeuka, vakasafamba netsika dzemadzibaba. Wo kuti waona zvanga zvichirarama madhara nekutadza kwavo, kuchinya kwavanga vaita vakadzi vevanhu, nezvese zvakaipa, iwewe semwana watoona example iyi kuti yakaipa, wosarudza kusafamba mairi. Ehe, toti ngatidai so, baba vaponda munhu sezvawabvunza, vaenda kujeri. Isi hatisari tichinetswa here? Ndopari kunzi naMwari, kana imimi mukazvimisira kufamba nenzira dzangu. Zvino vamwe zvavanoita, vanoti akaponda ndibaba, asi vana havabviri muupombwe. Hapanga ngozi haingarege kuuya Kana pakadaro. kutoti vanoramba vari mutsika yemasvikiro. Ehe, baba vari kujeri, asi imamu gore negore bira, gore negore bira, muchisvotesa Mwari. Hazvirege kuuya zvengozi nemweya yakaipa. Ndopabata. Oh, saka mhuri ngaichizvimisira kuteerera Mwari. Very good. Pakadaro zvamudhara izvo hazviuye kuvanhu. Ehe. Hati ndoda kutoverenga mavhesi aya akateerana: Mabasa 319, Mabasa 238 naMabasa 26 vhesi 20. Mabasa 319. Right. Naizvozvo tendeukai mudzoke, kuti zvivi zvenyu zvidzimwe, kuti nguva dzekusimbiswa dzinobva kuna She dzisvike. Mabasa 2 vhesi 38. Petro akati kwavari, "Tendeukai, mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa cheMweya Mutsvene." Mabasa 26 vhesi 20. Asi ndakatanga kuparidza kune veDhamasiko nekune veJerusarema nenyika yose yeJudhiya nekuvahedheni, kuti vatendeuke varingire kuna Mwari, vaite mabasa akafanira kutendeuka. Handiri kuona panapa pari kunzi tendeukai, mobhabhatidzwa kuti muregererwe zvitema. Kana maregererwa zvitema, mopuwa Mweya Mutsvene. Ndiye anokubatsirai kurarama zviri correct. Moita mabasa akanaka. Moita mabasa akanaka. Handizvazvoonaka? Saka kutendeuka ndokudzoka kuna Mwari nekutanga kuita mabasa anoenderana nekutendeuka. Handiti wazviona? Kana wadaro manje, hanzi Kristu nababa vanosvikogara mamuri. IJohn 14 verse 23. Ndo zvinodzinga Satani, ndo mabvisirwo engozi mumusha. Unozonzwa vamwe vati, "Haa, zvingaite here mufundisi? Hakusi kuenda kunohwanda kuchechi here?" Uku hakusi kuhwanda kuchechi. Kutizira kuna Mwari kuti iye agare mauri. Ndiye ane simba rekudzinga ngozi. Pastor, ndoda kukumbirai, iyi yenge iri part 2 yekuti toita sei nengozi. Ndiri kungokupai 2 minutes tisati taoneka vateereri. Tsanangurai muchidimbu kuti ngozi chii. Handiti ka? Ndezvipi zvatisingafane kuita kana paita ngozi? Toita zvipi? Right. Tanzwa isusu muzvidzidzo zviri zvakateerana izvo kuti ngozi pakapondwa munhu, pakaurawa munhu. Saka chitema chekuuraya munhu, Mwari anotuka auraya. Mwari obva muupenyu kana mumhuri yaitwa zvinhu izvi. Kana Mwari asuduruka, mweya yakaipa youya. Satani nengirozi dzake vochigadzira nekumutsa njodzi dzinoteerana mumusha umu kana kuti muupenyu hwemunhu uhu. Kana vadaro, izvozvo hazvinei neakafa. Saka pari kunzi kuti zvigadzirike, kutodzinga Satani ari kubika madambudziko aya. Anodzingwa sei? Endai kuna Jesu, mogashira Jesu, munoregererwa zvakatadzikwa zviya izvo. Mwari naBaba vogara mamuri kana muchishingaira kuita zviri correct. Kana madaro, mweya yakaipa yadzingwa, ngozi dzatonhodzwa. Ndo mushonga wengozi. Vateereri, toda kukutendai. Tokumbira kuti zvidzidzo izvi munogona kuzviwana nzira imwe iri nyore kwamuri nesu kuti mupinde mumaWhatsApp groups atinogona kuposta masermons aya ari maaudios, kuti tisati munhu ega ega ari kutumirwa pake ega, zvinogona kuoma, asi zvakareruka kungotumira mugroup. Saka tibatei tikupei malink mupinde mumaWhatsApp groups umu, ndo matinoisa zvidzidzo izvi nezvimwe zviri kumashure kukubatsirai kuti nyaya yacho inyatsa kukujekerai izare. Munogona kutibata panhamba dzinoteera kuti mukwanise kubatsirika panyaya yatataura: 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Tisangane muchikamu chinoteera. Tenze nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwino dombo ndirwike.